ndiri kurwadziwa ndiri kurwadziwa nemafake lawyers aya, mambwa evanhu asinganyari vada kurunyudza munhu kuti vamuuraye, vakapiwa mari zvekubhuraibwa kuti vaite uori. Saka nyoka yemabhunu ngaarambe vanhu ivava. Nyoka yemabhunu anoziva maloya ake, ngaarambe kuti handivazive. Nyoka yemabhunu, tinokutsigira mwanangu Nageza mese. Tiri kuramba kuti nyika izere uori, iite zvinhu zvainoda. Makamira nesimba, muchiri kumira nesimba, rambai maloya, mafake lawyers aya. Ngaarambwe. Gambagwe, tungamirira munyaya iyi zvakanaka. Unovaziva iwewe maloya akauya kuzopindira apa. Gambagwe, mira semurume, toda kusunungurwa isu muZimbabwe. Hatisi kuda kuti utengwe, toda kuti umirire nyaya yemabhunu kusvika yapera. Gambagwe, please, try your best pana nyoka yemabhunu. Maloya aya unoaziva iwewe, mafake ones aya. Maloya anyoka yemabhunu unoaziva. Tiri kuda mwana uyu atungamirire nyaya idzi, Nageza, kusvika dzanaka, kusvika tasunungurwa muZimbabwe. Hatingagari nevanhu vane uori, vakazara uori, vatishupikisa for a long time, tichitambura nenzara, nyika isina mabasa. Tiri kuramba, tiri kuda utongi hutsva, maleaders matsva, kwete avanotonga nedemo. Nyoka yemabhunu ngaarambe straight away, kuti handivazive ava. Tinomirana naSaruwaka, tinomirana naGeza, tinomirana nyoka yemabhunu. Let's stand firm. Zvinoita ngatinamate, vanonamata mese, let's go on our knees and pray for our son and our elder Geza, kuti vava protecte, vavarwire, valide zvinhu zvavakatanga izvi mweya nemuzvokwadi pasina disturbance yevarakashi. Tiri kuramba mweya wehurakashi muZimbabwe. Tiri kuramba mweya wehuori. Tiri kuramba mweya wekudzvanyirira nyika kuti isabudirire. Tiri kuramba mweya yekuzvondana. Tiri kuramba mweya yekuurayana. Tiri kuramba mweya yekutsikirana pasi, kuguta kuri kwevapamusoro vega vega, vachipanana mashezi, mabhizinesi ese ndavo, zvese mabhengi ndavo. Tinoda zvinhu zvakasunungira mwana weZimbabwe wese. Anonzi mwana weZimbabwe ngaasununguke, achiziva kuti ndiri kufamba munyika yangu yakasununguka, ndiri kugara munyika yakasununguka, freedom of speech, kuti zvakadai zvaipa hatisi kuzvida, tonyatso kuzvitaura takasununguka, kwete kuti unonzi wakataura kuti uori woendeswa kujeri, ukataura nyika ina mabasa woendeswa kujeri, ukataura kuti zvakati zvekuti zviruramiswe woendeswa kujeri. Hanzi wapotsa muromo, mwana musitizen anonzi wapotsa muromo, musitizen chacho anourayirwa kunzi wapotsa muromo. Izvo zviri zvinhu zviri kuitika zvekuti vari kuba vachiluta, vachitengesera nyika maChina, vari kuswera vachikokota zuva nezuva, vachitengesa malendi, vachiita mari dzavo ivo pachezvavo. Taneta nazvo, taneta neuori huzvigananda, taneta. Nyoka yemabhunu ngaaburitswe, aende pasafe side nemaloya ake, amirire nyoka yemabhunu. Maloya asina nyoka yemabhunu, tine urombo nemi, tine urombo. Hamunyari munotsvaga mweya womunhu, upenyu womunhu kuda kuuparadza. Hamunyari, munei makamirira Satani. Zvino Satani wenyu iyeye hamunomiririra iyeye, achakuisai mugomba remoto, nekuti ari kukushandisai pazvinhu zvamusingafaniri kuti mushande. Muri kushandiswa naSatani pazvinhu zvakaora. Hamunyari kuda kunyudza munhu, hamunyari chaizvo kutomuka kugeza kuti makuenda kukoti yanyoka mabhunu, kunoenda kuda kuita zvechitsotsi ikokoko. Zvino hamumuwane, hamubate. Nyoka yemabhunu ngaarambe, kuti handivazive. Nyoka yemabhunu anoziva loya rake. Saka mese vanhu, ngwarirai vanhu vari kuuya vachitaura kuti tisi loya ranyoka yemabhunu, tisi loya ranyoka yemabhunu. Ana shumba, mbavha dzevanhu, mazimbavha aparadza Zimbabwe, aparadza upenyu hwevana vevanhu, aparadza upfumi hwevana vevanhu, aparadza nyika. Asingandoti nyika iende mberi, vakanyebera kudzidza, ivo vari madofo. Chinonzi dofo kutadza kusimudzira nyika yako, ndochinonzi dofo. Munhu chaiye anosimudzira nyika yake harisi dofo, akangwara, because kune magenerations to come vanoda kusvikirawo pakanaka, munyika yakanaka.
munyika ine zvayo, munyika ichinakidza, kwete zviri kuitika kuti nyika Harare inozara matuzvi kuti kunhuwa kuti kutu. Iko kwavo kumadheudho ndokuri simati. Vakambofamba muMbare, vakambofamba muHarare, vakamufamba mainhuhwirira mapefyumu Harare. Izvi nyausi kurarama street kids, vana vari kuundonga nemutoriro, ruswe rachiumburuka, vachizvimamira mabhurukwa nekudhakwa muchinhuhwa muHarare. Mapurisa acho basa racho nderei? Vasingasunge vanhu vanoita mutoriro, nokuti inokunzwa nevakuru vacho naivo varidzi venyika. Vene venyika vari kuunza mitoriro kuti vana veZimbabwe vashaye brain, vatadze kusimuka, vatadze kuvhoisa, vararire pfungwa. Zvino pamasvika panyoka yemabhonu apa, nyoka yemabhonu bodo, nyoka yemabhonu habudire imimi. Nyoka yemabhonu ngaataurwe namejasiri kuti who is that lawyer? Ndiani uyo ari kuda kuya kuzotseda, kuzoda kutengesa munhu masikati machena munyare, kusanyara. Munyare kuda kutengesa munhu masikati machena, makarwe evanhu. Inda muchiita hunhu hwakadaro imi vana veZimbabwe, makasviba nemwoyo wese imi. Indava musingazvichenese pamberi paMwari, muchida kufadza munhu ari kudya zvakachiguta nemhuri yake nemukadzi wake, apfuma kupinda vana macitizen, achiti ari kutonga, muchitenzwa nemunhu akadaro so. Nyoka yemabhunu ngaarambe kuti wada kundiendesa kuZimbabwe kunondidya. Nyoka yemabhunu ngaarambe, ngaarambe kumiririrwa nempavha idzo, kumiririrwa nevaroyi, kumiririrwa nezvigananda. Ramba nyoka yemabhunu.